Eu. Tangu vai. Posso? Tangu vai. Mate? Tangu vai. Offline. 3 maxin. Sina 3 maxin medem kochi makuru ere mon pindra mbumu maxin sina. Osikuza offline. Offline zemani. Offline. Ungade izvo kutogadzira breakfast vari chiro wakararana nhasi chichiitika zemani ere. Iwe umuka usikongodza dzaendere. Medem chigo kumana ndakakutadzire chii nai mati. Kwaedza. Kubva rino chena shoma offline iwe. Ndikuzonenze usiku ere. Dzemakuseni. Izvo ndingada kutogadzira breakfast so kwaiwe. Yewe. Newe. Medem kanti. Zorora kani. Medem ita mapana pandina zorora ndibvumidzwe kuzorora ere. Nyama dzangu hadzinzwa mushe nyama dzangu dziri kudzimba mufunge. Mufunge panapa hamundipe off medem imimi. Hamundipe off mufunge. Ndofunga kumbati ndizororewo ndizorodze nyama ndiri kwese nekugadheni nekupi ndichianira murume wenyu. Handinotaura nhasi ndaofuka nhasi takuzorora. Kati ndizvo zvega dzongoisa mwatigone zvekutaura nendangofungoti kanchingodai mani muti zvinobva mupangwadza unoda ndosaka ndikuti dambozorora medem pamusoro please. Achimborongedza bhegi rako rero rongedza bhegi rako mukorongedze bhegi rako kunokusiya konhu ndinombari mati mukorongedze bhegi rako kunokusiya kumbari pera kwabasa zvaita sei ndozvandafunga. aiwa medem hamungofunge kana kuti ndazorora ndomapfeki rangu ere ndozvanororapfeka medem ndakarara zvinhu zvandinova ndakapfeka mune nazvo medem ndabuda nazvo here medem mamutange munoida panini kana muine nyaya yataurai medem ndakagara ndaikudza kuti ina handidi zvemhiri zvombo. Ungada wakatudza nezuva kuti nhasi naita off haungozvipa off wega. Ungada wakatudza nezuva kuti nhasi naita off izvo ndinongomotiti heya mundipe off handikupe off yechi mataura mashoko akaipa kuti hanzi munondikwidza bhazi medem ini ndiri maid ane marights angu hamungondidzinge basi pasina kuwirirana kana pasina valid reason. So charo zvipanguva inhasi muka timukire muka chindiendedza kuzvo zvakakunira kukicheni uchindiendedza usabuda wakadaro zvauriwe kana baba zororwa mufungi mei ndinongana kutoonekwa ngedhongi chairo kana dhongi rikazorora ngavavati zvo vachanyarara zvo zvokuti mupinza mandakararama zvichapera zvazvo ndisangozvitsva basaido ndichakati toza kurara nchidziisa junior nchingonenzwa nerimwe zigadzi risingazvara tinoti murumende wedu tese ndinotongoita nemwoyo wese. Mukasaideti ndandakugadzira ndandakatorara ndikamuka ndichitozwa kuti nemari nzara hapana nekachikubipirai mamukanzambara ndakapete neta pamitemuwandimusa kuchinjituka hanzi mukoite basa apa ndikunzwa bayo rebhazi asapa junior handinyatsora manheru ndandisinganzwa mosha makusana chida kuti ndakuda kurara medem vakundimukira kuti somutesoresori itai plani nemunhu uyu aiwa itai plani safari panapa plani kana muchinyatsonjida chanji rakafunga zvinotomunhu sabasa pane vana ravaa chakakosha paazvaaiidumba vakaaaaaamba vachindifutira ndakatsanyaenda ndichiti talk to here handiti
Maudze kana kuudza zviripo ina ndisina basa nazvo chinorai vanhu kundoraya. I will die for love. I think it's high time. I should tell you that. Don't let me go. Because I can't want to pregnant. Imagine. Mwe mukundidyira musaga the mwe handikusafa panapa. Let us say. Don't say. We need to plan. Andishereketerwe ndinonana mari. If you didn't know. Ngavakuenda kumusha ngavaende kumusha chichikuwa nonoza nei. Arikuenda baby. Arikuenda for what? Then let it be. The house is going to be yours. Oh, you already know. Iwe ibhapo iwe kushata samedhemu tseke izvomunyangadzo Is the kid safe, baby? Sure. Just kurwadza nekurwadza. I've got yourself, husband. Mune kana ndakuvhurira panapa kana mine datya. You gotta take that picture. I love you so much. Machitenga nini? That's what I'm talking. That's for you. But much anytime soon, I'm to kure kuitira. Kuitira future. Ndakarota kuti tiende kudzamakatenga izipi, especially nice. Wow. Andina kutenda pachivali. Sure. Naita basa nemasvisho. It's okay, like love you. Love you. Wapo wapora manchi. Ndokuzi wapora. It's okay. Ibarara, solo rest. It's cold outside. Ndokuzi busy. I think chill right. But in the way it's raining with blankets. It's raining with blankets. Just in alarm. It's raining with blankets. Ndokuzi Asodambodiwa zvakadai runane rudo zvacho andinorisiri vari kumanya rudo vanemiita runyame rwevakadzi madzenga vakadzi vakasina kubvozoti kana murume anomatwa sei achingokikounza manager zvazvaita let me take over. Thank you. For the sake of my kid. Little flu. Sure. You'll be okay, baby. You'll be okay, baby. I'm not so sick. My sweets. My lollipop. My lollipop. I'm so cute. My lollipop is shaky. Come in. Oh my God, I'm going to change that. I found out about it. Oh, serious. So tell me, don't worry. Don't have a baby. But you want to give my sweets, please. What my sweets? Because when I check on Sagamata, but Saram Room, I don't go. I don't know what Saram Room was. I don't go there. I'm not going to go. Oh. Sorry, baby. You watch it out. Alright, just give my sweets. Come on. Look, pay my minutes, Mangan. 5 minutes only. Then a patak shop. Ever next. Alright. Bye. Yamashisho.
Bedroom ine makarara pasi, kuno makarara pasofa. Ndikutafanirwa ngu nabamini hanzi. Kuna ndiwe. Iwe ndinoti chikunyora pasofa. Ndorora pai kukana ari masikati. Kukusipeka kwaita sei? Ndikara kusipeya futi munondirambidza. Kwenda ungodararara. Azvikurwada. Kutonhora Maid, mani ndapedza basa. Wanorara musipeya mako. Munhu andimunonditeera kuti musipeya macho muchiti ndimuke. Ko iri blanket yangu wari wanapi? No, unoziva kufarisa jesu. Unoziva kufarisa, blanket yangu waritora kupiri. Wapa nanti ufudi. Timboritora zvine problem here nai. Watora pai. Pamumakavisa. Apina bedroom wachena rundia. Ndini. Maid, mchiko nai Maid uya ndinakanga zorora makuita muchindirova Maid, musati muchindirova. Hamusikuziva munhu wamukurova, musati muchindirova Maid. Musati muchindirova Maid. Ndikumbira wangu, musati muchindirova please, ndine marights angu. Marights akovhota mablanketi angu bedroom wangu. Ndandikotisewa nditi achingowirirana ndinamboona kuti kune problem andi blanket here. Kasi ndikatora ndobvarura. Ana kuti chinjire zvawakapfeka izvi. Ndashaya uniform yangu yenyoro. Saka unati nhende dziri nani? Saka unozonogadzirira mazvisha breakfast wakadai? Yekuzana uri stubborn handiti? Unozvina sekupana pewewe. Uyu mwana uri pamuedze wewe, utari pamuedze wewe. Musadaro kana muchibvisa hembe zvaita seko. Ndikuti kumapfekero Kudhara ikoko ndondibvisa hembe kudhara. Wati? Ndati kudhara ikoko. Iwe utori stubborn munhu wewe. Unodaya Musadama here. Munondradama ndakutadza ichina isisi. Ndakatadza mapfekero ako yaya. Aiwa ndakatati kuti mupfeke sechembere. Apfeka sechembere ndiyani? Ukuza urupindirani? Uza urupindirani here? Urupindirani muromo wako? Ndatotaura. Watotaura? Akakugadzirira nini? Ndokuuraya inini. Mwambozere izvo ndokuuraya inini. Uri stubborn. Ndipandise pamba pangu iwewe. Ukuza kuti chie. Ndokudziva zvizva. Ndokudziva ndokuuraya ndizvo munhu. Izvo zvipfeka zvinhu zvako uende ibve pano. Wazvizva? Kuchiko. Iwe siya mwana mani. Hali nile tisho. Sasa ngoja umureleje mwana. Umureleje. Umureleje. Abala utsanele. Poka zamani, poka zamani. Akuni pinda zvaro. Auna zvaenda toona. Utadza mutsvaga kuita zvinhu zvinozongezera munhu. Ande pedo. Kuna